Tinga na tishaka. Tinosimuzira meso edu kumakomo. Kubetserwa kwedu kunobvei. Kubetserwa kwedu kunongobva pamweni Jehovha vakaita kuenda pasi. Zvakatitendera zvakare pakuoneka wedu. Kuramba tichipfuurira mberi nepurogiramu yedu. Kukumbira kwedu Mwari pamberi penyu Mwari kuti murambe muri pakati pedu kuti zita renyu rigoramba richikudzwa nokuti Mwari makatitendera pakuoneka vangu kuva pamberi pevana venyu. Mukaisa mashoko enyu Mwari mandiri yapana kuva pakuoneka vangu kuti titurire mashoko enyu kuvana venyu. Zarurai vakasorodeka nzeve dzedu dzomukati tose panapa pachete kuti tingokudzwa nokuti Mwari. Pakupedzisira mbiri yekudzo zvinodzoka kwamuri muzita raJesu. Amen. Ndinoda kutenda Mwari zvikuru vakanditendera kuti ndigova nemi shoko raMwari pamusangano muno kupfurimidza nokuvatungamiri vedu. Mwari vemudenga vakatiitire zvakanaka kutisimbisa tose pano pamwe chete kuti zita ravo rigoramba richikudzwa nokuti ndiMwari pakati poupenyu hwedu. Madekwana ano kudya kwedu kwomweya tichaverenga kuna muprofita Ezekiel chapter 18. Muprofita Ezekiel chapter 37. Bhaibheri rangu rafanira kuvhurika ini ndobva ndaverenga ipapo. Ndinoda pana muprofita Ezekiel chapter 37. Muprofita Ezekiel chapter 37. Ndoda kuverenga kubva pavhesi 1 kunosvika pavhesi 10. Muprofita Ezekiel chapter 37 kubva pavhesi 1 kunosvika pavhesi 10. Pane soro shoko uripo unoti vanhu vaJehovha vachamutswa samafupa akaoma. Ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu. Akandibudisa nomweya waJehovha akandondisa pakati pomupata. Iwo wakanga uzere namafupa. Akandipfudza napakati pawo. Kumativi ose tarirai aivapo akawanda kwazvo pakachena pamupata. Uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana, mafupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Zvino akati kwandirizve, profita pamusoro pamafupa awa uchipakara. Imi mafupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumafupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuuyisa nyama pamusoro penyu, nokufukidzira neganda, nokuisa mweya mukati menyu, murarama. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndikati ndichiprofita, mubvumo ukavapo. Uye tarira, kudengenyeka kwenyika kwakavapo. Mafupa akaswedera, fupa rimwe kune rimwe fupa raro. Ndakatarira, wanei
marinda avapo pamusoro pavo, nyama ikauya. Sinomweya mukati mavo. Ipapo akati kwandiri, porofitira kumhepo, porofita mwanakomana womunhu, kuti kumhepo, zvanzi naShe Jehovha, vuya uchibva kumativi mana anobva mhepo, iwe mweya, ufuridzire pamusoro pavava vakaurawa kuti vararame. Ipapo ndakaprofita sezvaakatirayira, mweya ukapinda mukati mavo, vakararama, vakamira netsoka dzavo iri hondo huru kwazvo. Amen. Mwari wamasimba ose vatisimbisire shoko ravo mukati memwoyo yedu kuti zita ravo rigokudziwa. Shoko ramadekwana eAroni riri pamusoro kuti Mwari mugadziri womurwi, uyai titeerere kushoko rake. Mwari ndiye mugadziri womurwi, uyai titeerere kushoko rake. Vatungamiriri pavakataura neni vachitikumbira kuti tizogovana shoko raMwari pano, shoko iri rakapinda mandiri. Mwari vachitaura kurudzi rwaIsraeri kupfurikidza nomumuprofita wavo Ezekieri. Panguva yavanotaura nerudzi rwaIsraeri, zvinhu zvanga zvisina kuvamirira zvakanaka, nokuti dzakanga dziri nhapwa pakati penyika yeBhabhironi. Vatapwa vachibviswa mukati menyika, mukati meJerusarema, vakaendwa navo kuBhabhironi. Zvinoratidza kuti vakanga vari pakutambudzika kukuru, kumanikidzika kwakanga kuripo pakati pavo. Saka Mwari vanozviona, vanotarira Mwari parudzi rwavo rwavakanga vasanangura, rwatapwa rwaendwa navo. Vanoona kutambudzika kwakanga kuri mavari, chero varivo vakanga vatendera kuti rudzi urwu rutapwe. Saka Mwari vanotuma muranda wavo muprofita Ezekieri kuti aende neshoko rerestoration, shoko rekudzoreredza, kuti vana vaIsraeri vazive kuti ndiMwari voga vaigona kuvadzoreredza, kuti vadzokere pasitatusi yavo yavakanga vanayo vachidzikinurwa kubva kunyika yeIjipita. Asi Ezekieri asati aenda, Mwari vanotaura naye, vanomupinza pamweya, vomuratidza chimiro chakanga chiri pakati pevana vaIsraeri, siteti yavakanga vasvika. Saka vanomuratidza uri mufananidzo wemapfupa akanga akaoma kare. Voti ndokuva ndopasvika rudzi rwaIsraeri, ndopasvika vana vangu vachikuda kutumira kwavari kuti mwoyo yavo idzoke itarisezve kwandiri. Ndisati ndanobata dzimwe ndima dzose, ngaimbotanga ndamhanya pavhesi 9. Panonoratidza kuti vanomuti furidzira pamusoro pevava vakaurawa kuti vararame. Ezekieri aprofita kuti mhepo ngaibve kumativi mana ose ifuridzire pamusoro pevava vakaurawa kuti vagogona kurarama. Saka zvoreva kuti mapfupa awa akanga ari pamupata ndeevanhu vakanga vaurawa kare. Angasi mapfupa je, but ndeevanhu vakanga vaurawa. Saka zvakandidzorera
munhu anofaedza, munhu angofi. Vanhu ava vanoratidza kuti vakafira pamubata, zoreva kuti kurutivi rumwe eiga kwakanga kuine gomo kana dombo kana kuti kumwe chivanhu, but kana pachinzi pamubata zoreva kuti panogona kufambika sokupinda neentrance iyo wobuda neexit, uku kumwe kwese kusingagoni kubudika. Wapinda nepamubata zvodzi ndopavanoratidza kuti vakanga vakaureva. Saka ndikati munhu angofi, munhu angofi, munhu angofi amadzangu. Oi. Ndakaiedza chose kuimachina kuti vanhu vazofa nekuti vari kunzi mapfumba akanga akawanda, zokureva kuti pakanga paine vanhu vakawanda maybe semawandiro atakaita. Zonzi vakangofa, munhu angofi. Ndakaedza chose kuimachina kuti ndofunga pavakaona kuti hama dzangu pano chavharirwa pedu hapachisina. Ndinogamuchira kuti sevanhu vaisiva Mwari vakaedza kunyengetera bati zvakashaya basa. Ndinogamuchira kuti vakaedza kurwa vari voga somene zvikashaya basa. Unozviziva here hama dzangu kuti sokuedzaniso kuri kuti tabhomba muno takadai so. Muzive kuti hatifirani pamwe chete. Tifirani pamwe chete. Vamwe vanokuputiswa vachifa ipapo ipapo, but pane vamwe vanogona kugurwa makombo vakasara vachirama. Oi. Ndakaitirwa nyasha kune chimwe chimunga chandakambobata. Pakati pevatendi vandakanga ndinavo papaine vamwe vatendi vaviri vakapukunyuka pahoto ipachimoyo. Saka ndakati yena ndaisizviverenga mumabhuku ndamunda wakana. Saka ndakatora mumwe mai ndikati mama, ndokumbira kuti munyatsotitsanangurira chii chaiso chakaitika. Ndinotenda kuti pamwe vanogona kunge vari pano vari mavanga epachimoyo vakapukunyuka. Saka vanoti vakatitsanangurira zvinhu zvose, but patinoda ngepapa. Saka ini vakazoita sei kuti mugone kurarama. Vanoti papa kanobhonga neni ndaona kuti ndakuvara. Vanoti ndakazuva chitunha chimwe chakanga chiri padhuze neni ndokuchigadzika pamusoro pangu, ropa rake richibvinza richienda patiri. Saka vanoti ndokurarama kwandakaita. Vaizotarira vakaona sezvitunha nyama indakanga ndiripo. Saka vanoti kwazondoka ndopandakagona kusenerera nokunzwa kuti pakanga pofamba ndokuzobetserwa kwandakaitirwa. Ava hapana akagona kubetsera pamapfupara, nokuti dei paine akapukunyuka, dei akaenda kunoudza vamwe vanhu vakavigwa zvakanaka. But hapana, zvinoratidza kuti hapana akapukunyuka, vakangofa zvikangova varipo. Aminoti vaurava zvemutoupi, zvitunha zvinotanga kuora, mhuka dzakanga dziripo pamakomo dzinodya. Havana kuwana decent burial. Rudzi rwaiziva Mwari hakuna kuwana kuremekedza. Akaramba ari mapfupa kusvika dzadya dzikasiya kusvika bvupa risanhuwi dzanga dzahona. Varipo vari pamubata kusvika ava mabhonzo asisina chinhu. Hama dzangu, sevatendi tinodarika nepakadaro. Sevatendi tinodarika nepakadaro. Paripo pakawanda patakapinda mumatambudziko tikafunga kuti zvinopfuma. Takamuona sekadambudziko kadiki diki tikafunga kuti zvinopfuma. Dambudziko rakaramba richiita basa. Neimwe nhapo makagovana nevamwe, ndozviri kumba kwangu. Mukabatana vanhu pamwe chete kana makakwira gomo, asi hapana chakachinja.
pamwe zvakambona pamatsa tariro yose inopera pana Mwari. Ndo state yakanga yasvikwa nerudzi rwaIsraeri. Tariro yose inopera pana Mwari, inopera kuti nokuti ndanga ndichitarisira kuti ndinogona kuwana rubetsero. Tarisiro yose inopera. Mugogovana nemufundisi woshayiwa mutu. Pane pamwe patinoti tafamba namai taita tichinobuda pamba hapana mutaura nomumwe. Hakuna mutaura nomumwe kusvika taenda kumba. Mwari ndimi munoziva. Mwana wenyu anzwa tichinamata tichikushumirai, tichimusuma mukati meruoko rwenyu. Hatina simba pamusoro pepapinda. Mwari ndimi munoziva. So mubati ndigoshaya kuti ndokubetserai sei. Tine vazhinji makabvunzwa kune vanorwara nemabhipi kuchidanzwa kuti muchembera vasinga mai musafunge. Chiregera ipapa hapachisina chavachafunga kana zvakabhirika kare. Nemhaka iyi nokuti varimo mumba mavimo vanodziverenga nhungo dziya. Kana uri mumba unisini yakarohwa nekuti unotuziva kuti 72 kuti kuverenga turi muhope pasina. Tinosvika pakadaro kachiopewe munzwa imwi kepanopa saka arimo ane kubikana kwainapo mukati memba yake. Ndine kugomera kwandinapo mukati memba yako. Ndine kutambudzika kwandinapo mukati memba yako. Meneji yangu mupata. Ndiri mupenyu but ndakafa kare. Arikufamba ndozvo rwakanga rwuri rudzi rwaIsraeri. Mwari vaitarisa vana vavo vachionekwa sevapenyu but vakanga vafa kare nokuda kwokushungurudzika neupenyu. Kwedu Buluwayo kwabva varwi 72 kusanganisira newe but ndakafa kare. Ndakatambudzika kare, ndakafa kare mukati memba yangu. Vamwe varipo pakati pemabasa pamupata. Pari papi kugomera kuripo amadzangu vakati kusvika munhu asara rava bhonzo. Ukuzwa pari kunzi akuzi ndakapinda nepakati pavo bhonzo ari respect. Bhonzo nongotatuka uchienda nongotatuka kudzoyose yakapera pamunikana kudzo yakapera pamwe mangorahona kuremekedzwa kwavaive nako hapasina zvachose. Munoda
Mozisi kuti munhu anotanga afunga ari bhuruwai ndikambovaudza vanoti titumire mari yebhasi. Ndikavaudza ikiga vachanditumire mari yebhasi kana kuti ndototenderera nebhuruwai tiva ndinopa chiri kuti ndigozoenda muchivi. Wona inotatuka nekuti inotyisa. Haasina zvaachabetsera pakati pemhuri. Ameno. Ndoda kuti muone kurijisika kwakanga kwaita rudzi rwaIsraeri nanhasi kuripo mukati medzimba dzedu. Mozisi kuti kana wangosvika pasiteji yekuti wavaona, Mozisi kuti vanhu vanovhara madhoo avo kuti mukasara makamira dzimwe mota dzaita dzakashama. Nemhaka iyi yokuti siteji yamasvika munotyisa kufamba nei. Makabona kuti munhu akatapura zvokuti atapura chaizvo kuti atapura anenge afanira kutaika njere dzakusi. Ipapo munoti makutapura maika maikase manosvika haana chiyo kuita zvatatati kuya kumwe chakuwata ndinombozvifunga munomira wakakutaria utonoti zvinakasipo munhu kana atapura ashungurudzika kana zvichinzi vafanana nemapfupa asisisina chinhu zvokuya kuti hachisina zvaachagona kuzviitira hachisina asvika pekuti kufunga kwake kwose nezvezvaakaita sezvatingaite kana chinge chiri normal iye anenge apfuura ipapo rasara rava bhonzo. Bhonzo harina mati uchigona kuita bhonzo harina mati zvoreva kuti rudzi rwaIsraeri rwakasvika pekuti havachana mati matanura angoti chauya hachana mati amadzangu. Ipapo vasvika pakondisheni yakadaro Mwari ndipo pavanoti profita kuti inzwai shoko raJehovha. Exactly. Inzwai shoko raJehovha. Nesiteti yamasvika inzwai shoko raJehovha. Hapachisina chimwezve chingagone kukudzikinura. Mai, hakuna siteti, hapana pamungasvike pekuti mungatadze kunzwa shoko raJehovha. Hapana. Kana pachipuhwa mufananidzo wehona wemapfupa asisina bwema achigona kunzwa shoko ranonzi profita kumapfupa uti inzwai inzwi raJehovha. Mwari vanoshandisa Ezekieri pavanhu vakaparara kare, vanomusumudza Ezekieri kuti aende nepakati pamapfupa iwayo. Pane vanhu vasisiri vanhu vanomusumudza. Mwari vanoshandisa munhu. Munoziva here kuti tinogona kunge tine vamwe vakatiuya pano vakaita zvekugombedzerwa vakati handina mari zvandokubhadharira. Handei unobetsereka ndokubhadharira. Makaita Ezekieri wake. Nhasi anogamuchira shoko. Inzwa shoko raJehovha uende unorarama. Inzwa shoko raJehovha uende unorarama. Zvose vakaita kumwe kwose vakaita, but Mwari vakasvika pavakakusvitsa pekuti handichisina changu, handichisina. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pavanga vachiti kusevhisi ndikati kana kwanzi kuvarwi kuinternational vati hande kumajor service. Ndakambosevhisi kana muchinjwa mawiri nekuita sei masava hande kumajor service. Hande unosvika. Inzwai shoko raJehovha nokuti ndiro roga rinogona kutiraramisa. Pobva panze. Ipapo mweya wakapinda vakararama vakamira iri hoto huru. Mweya wakapinda mavari vakararama vakamira iri hoto huru. From Bozo to Lemoria, from Mvupa to Lemoria. Munhu achingobviswa uku kwakarashwa asisina chinhu achiva
murwi kuita kwa Mwari kana vada kushambura zuva. Mwari kana vada kuchinja zuva vanozviita, vanomutuma kana. Ndozvatakanga tiri mukati muupenyu hwedu. Pane patakanosvika pakadaro. Kana tichiripo bati uyai tiende tariro yakadaro kuti tinoyambuka. Muchitiona vakasumudza urove avo. Ava masoja, musoja haadzokeri kumashure vana baba nana mai vakomana nevasikana. Havachadzokeri kumashure. Vana vaIsraeri vanga vaine tsika yokufamba vachidzokera kumashure kana vasangana nezvinotambudza. Vati Mwari vakavasvitsa pakuvapisa kuti vave nothing. Asi hona. Then vozovasumudza vova hondo. Masoja anoteerera komanda. Akati munhu wese varavara. Hakuna kurizina. Vanoteerera komanda. Zvaataura ndozvavanoita. Mwari vanotsvaga murwi yakadaro. Asingarizini. Asingarambi kana akarara pasi. Murwi asingadudutsi. Uchiziva kuti uri papareti vanhu vakawanda vakakutarisa isi vanhu. Vanokunanganidza izuva nezuva. Musoja kana amira akatariswa nevanhu, chero nhunzi ikapinda nemunzeve ikaita sei anoramba akamira. Nemhaka iyi nokuti ari kunzwisisa kuti ndamusoja. Ndaitaura nasekuru vangu vakazoshaya vakanga vamusoja. Ndikati nemhaka yei training yechisoja ichirwadza chikadzi vanoda kubvisa umunhu uri mumunhu kuti vasave nemusoja anoteerera amukomanda. Pane zvimwe zvinhu zvatinoita nazvo zvatinorarama tiri zvisingadiwi naMwari. Mwari ochipinza pakamanikana kuti vagadzire murwi wavo. Uyai titende kugadzirwa naShe. Mwari vagadzire murwi wavo. Soja isingadududzi kumashure. Oi, vana mama. Chero vabereki vasisipo kushongorudzwa munatoka. Dzimba dzamai vangu dziriko ndodzokera mukanogara. Soja wakwani. Dzimba dzamai vangu dziriko ndodzokera mukanogara ndinyikirire. Anoisiya ipaiwe masikati machena. Musoja haadududzi. Murwi haadududzi. Anoramba akamira kugomera kuripo kusvika vana vakuru. Unotiona ndakadai, mufundisi ndakambodai. Kugomera kuripo mukati medzimba dzavo. Vamwe kuda vana vavo havasipo bati vakamira vakatarira. Woziva kuti kukanzi kune nhamo, kune nhamo yaitika. Mese muri kuenda kuda vazukuru vari kuenda kusvika kuti ndodii. Otozigara Mwari musamupe ngoro Bernard. Umeke sure kuti Bernard haana kumwanyoro nokuti anondidzisa. Vanokutambura kwavainako mai vaine kugomera kwavainako mukati medzimba pamusoro pevana vavakabereka. Vari 7 uchigomira ugotarira kune uyo akapiwa vaviri kana mumwe chete achichengetwa zvakanaka. Kugomera kurimo
kachimetsiva fundisi munondiona ndakadai ugoona ndakazvara kugomera kuripo kachimetsiva bati Mwari vari kubika murwi akasimba asingafanirwi kudzokera kumashure. NdiMwari vanogadzira murwi. Uyai tigoteerera shoko ravo kuti ivo Mwari vagokudzwa pamusoro peupenyu hwenyu nokuti ndiMwari. Hama dzangu, Mwari vanotivandudza neshoko ravo. Uyai tidzokere tinova varwi vakakwana vasingadzokeri mumashure mumasituations ose. NdiMwari vakatikanya vachida kuumba murwi wavaida. Izvi zvose zvichiitika zvakaitika kumupata pasina kana mumano. Even kuvabati zvinenge zviri unogomira wakadaro kuti ndigodi vanhu vagoti kudii. Ndimaya vanhu vagoti kudii vagonzwa kuti mufundisi ndozvavari kuita. Mai vagogomera varimo katika vanopata wavo varimo. Baba vanogomera varimo mupata wavo imomo. Zvino ndikanobuda ndikanozvitaura vanhu vagoti kudii. Saka vanogomera varimo bati mavari mukati memwoyo angova mapfupa munhu akaparara. Nokuti ndakamira muno kupiri vanhu vachiti nechimwoyo imbuka imomo kunoba nokubiri bati misodzi irimo kati mema yangu sivari mweniri. Mwari vari kubika murwi wavo. Chero vanosvika pasiteji yakadii kati muupenyu hwenyu, zivai kuti Mwari pane chavanoda kubuditsa pamurwi. Ezi ndongo mangoramba vakamira hama dzangu, Mwari vachazviratidza. Hama dzangu, panosara pasina chinhu. Kuiwe chii chakagoita kuti usaparara? Vamwe vakabatwa nemaBPI vakafa kawani. Vamwe vakabatwa vamwe akaramba. Bhonzo rakasara. Chii chakagoita kuti murambe makataura neni rinobvuka iroro risisagoni chinhu? Mwari, chero chinouya handichagoni kutiisa mukati muupenyu hwangu nokuti handichisina simba. Kunzwisisa kuti tiri toga hatigoni, asi Mwari vari kubetserwa ivo hama dzangu, tichava vakundi. Mwari vekudenga vatiitire zvakanaka nokukusimbisai muzita raJesu. Amen. Mufundisi varura kana varipo vafambe vauye kuno vakusitinyengeterera. Siva kusasiva bantu rasi
tichimzwisisa kuti mtauya panzvimbo ino kuti tiumbwezve neni Mwari, nokuti tiri hondo yaShe yaakagadzirira nguva ino. Hakunazve chichamira kuhwa nechazokunda, nokuti shoko renyu Mwari ndiro rinotiumba kuti tigone kumira tichirwa nemano awakaipa. Pauro wati shongai nhumbi dzokurwa nadzo, nokuti hatirwi nenyama neropa, asi neveerima iri muchadenga nemadzimambo erima enyika ino. Takarwadziswa zvakakwana, takavharirwa mupata zvakakwana. Takutendai Mwari nemuranda wenyu wamamisa pamberi pedu. Shoko renyu hariuyi rigodzokera rakadaro, rinouya rigobate basa muupenyu hwedu, rauya rabate basa mukati medzimba dzedu. Zvatakasiya kumakuri handizvo zvatadzokera kwakaita. Zvatakasiya basa kuri hatizodzokerizve kwakadaro. Pane zvashandurwa neni Mwari madekwanani, pane zvashandurwa neni pamusangano uno. Takutendai Mweya Mutsvene, takupai mberi, takupai rumbidzo, nokuti muri Mwari. Hatizi vakundikani munguva ino, asi tiri kukunda nekuramba tichienda mberi. Simudzirwai, kudzwai, pihwai mberi Mwari. Batai mukati mevana vedu vamapfupa nekuva nemadrugs. Tiri kutaura kushandurwa kwomwana mumwe nomumwe watakasiya achidhakwa noutoriro. Pindai Jehovha mukati meupenyu nendangariro mugadzirise. Takakuonai Mwari muchizviita mukati meupenyu hwedu, nekuti nesuwo taiva mapfupa zuvo. Mwari mukapinda muupenyu hwedu mukashandura. Hamukundikani Jesu. Takuremekedzai Mwari. Tinavo vari muzvipatara Mwari, vakarwara kare, vanoshaya kuti chii zvashandurwa zvapedzwa nemi. Madikwana munaita imwe Mutsvene nokutaura kweupenyu hwedu. Rangarai muranda wemene mhuri yake varopafadzwa nasimbiswe musangano uno. Mwari ngauende mberi, taurai nesu kutidzidzise zvamunoda, tigodzokera tashandurwa kusvika kusingaperi. Amen. Ndinovatsevera kuva kuvatungamiri.